zviri sei chikomana? Zviri bo musenda. Aiwa, ndiri bo ndononzi tineyo. Ndini. Alright. Ndini. Wewe tineyo bo ndonoita zvema drugs. Ayo anoita zvema drugs. Ina ndizo ma drugs ndaka. Ndizo zvema drugs. Auita zvema drugs here? Ndizo zvema drugs. Unoita nezveiwe? Inini? Aini ngambonawo zvandoita here kuno. Zvinoita zvema drugs. Ndizo zvema. Right, saka wewe watoita zvenezveiko chikomana? Look mdara, me I'm a hard worker mdara. I'm a hard worker. As you can see, look. I'm doing a project, a big project. That is how I want. Ndowakaita izvi? Ndini mdara, kwete zvima drugs. Handite zvima drugs mdara. Saka umwe wakaiseiyo, mune iyo? Okay, mora these days munhu unofanira zvinhu zvakasiyana nevamwe mdara. Saka as you can see, kusedhuku ndakadyara nzondora. Ndakuita project yemabrailer. Uku ndakadyara nzondora and then uku ndakadyara mazondo. Ndozoti pa 1 zondo ndowanawo 7 zondo. Ndo zvandiri kuita mdara. Kwete zvima drugs, handisi munhu wema drugs mdara. Handisi munhu wema drugs mdara.